Monty busy chidafuja uya bajore mangoma iwe nesty utoita sebenzi kana wada kumanya kabenzi kunya za unemezera tiza umisha kuliva mazimuno vasiya vaya vasezi chingirira pane vacharovera wako vanoda ugare uchimora noko mamero havafare kuona une wako yo Wototangira badaza wotonza nekuti life bakata batirira zvichanaka mikono yakawanda usafurirwe netwakawanda uzowanda nemujakaranda namauranda shaina iwe shaina panorira wamanda shaina iwe shaina iwe shaina wotoita sebenzi kana wada kumanya kabenzi kunya za unemezera tiza umisha kuliva mazimuno vasiya vaya vasezi chingirira pane vacharovera wako vanoda ugare uchimora noko mamero havafare kuona une wako yo ukashinga hautadzi wototangira badaza wotonza nekuti life bakata batirira zvichanaka mikono yakawanda usafurirwe netwakawanda uzowanda nemujakaranda namauranda shaina iwe shaina panorira wamanda ukashinga hautadzi